Mhuri yeZimbabwe zvigananda hazvisi kuperegwa. Zvigananda zvakatoplana chinhu ichi kubva pekutanga, ende zvigananda zviri kuratidza kuti zviri kuda kutochipusha kusvika kwekupedzisira. So new information yasvika panews desk pedu mhuri yeZimbabwe iri kutiudza what is happening right now, ende iri kutaridza kuti right now Chiwenga ari plani yakaplanigwa yaakuda kukandwa paground. As a matter of fact, vakomana it's said vakomana zvigananda and team Mnangagwa, they are very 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 surprised. Vana Tungwarara nana Tagwirei kuti Chiwenga wamira kusvika panguva inoi achine support within the military, because vakomana have planned this plan for a very long time right now, but vakavhunduswa singambobviri nespeech yakapedzisira kuitwa naChiwenga yatakataurai yenyaya yehondo painzi naChiwenga kana uchida hondo unongosati wambobverenyorwa. So that speech yakasheka mbinga zhinji, yakasheka zvigananda, yakasheka the zvigananda club. After vashekeka vana Tagwirei, after vashekeka zvigananda, what is happening right now ndeyekuti they are about to implement plan B against Chiwenga. And this plan B, mhuri yeZimbabwe, because first of all, information iri patable ndeyekuti tose toziva isusu kuti vana Tagwirei have been accused of, buying politicians. As a matter of fact, they have been doing it publicly. They have been giving people gifts publicly, cars, money, kuma generals, kuma members ZANU-PF Central Committee. And pakatozodeclarewa naChiwenga achimisa kuti Tagwirei ngamire kupa vanhu mota, iwo akutenga kupinda muCentral Committee, zvikazodii tose toziva. So all of that, mhuri yeZimbabwe, was a deliberate plan. Iri kunzi yanga yakatonyogwa pasi as strategy 1. So strategy 1 was to buy my top political party members, my top military generals, my top chakachakati, like give these people gifts so that kata kupusha Cap 3, they just keep quiet. And burubabata, because ndozvoitika munhu akakupa gift achikusekera ziva kuti mangwana ari kuda favor yaari kuda, and sometimes that favor is just you keeping quiet, chingonyarara, just keeping quiet, that's it. That favor ndo yanenge achingoda chete. So just keep quiet about Cap 3, just do whatever. So what is happening right now ndoti zvigananda club yashamisika, yarohwa nehana singambobviri, because they just found out kuti Chiwenga has got strong inonzi grassroots support. Zviri kureva kuti top player yemilitary kana kuti top player yeZANU-PF in ZANU-PF structures, yes, most of them they are quiet because it's a dangerous game, of course, vari kuhlira upenyu hwavo. But not only that, most of them received also gifts. So it's hard waiza kuti uchangopedza kupiwawo kana 100,000 ka 150 kana zimota kana 10 kana chi, and then you speak against munhu akupa, you understand? So they are quiet, but zvigananda crew zvashamisika zvisingambobviri nenoise iri kubva from just a layer below my top brass MZANU-PF, my top brass in military, my top brass in government, just a layer before the second commanders, the second chakadero, my district leaders, my chichi vari kubudisa a lot, pari kusubmitwa a lot of documents kubva kumilitary kusvika kuZANU-PF, Politburo, etc. iri kutaridza kuti guys are not satisfied. So right now plan 2 yagadzirirwa Chiwenga ndeyekuti the guys are going to vachabudisa millions. Right now muchaona pari kuzoitika wave yekupiwa vanhu mari inohlisa, ichatosvika chiri kumaruzevha kwenyu. Muchaona vanhu veZANU-PF maruzevha kwenyu vachipiwa mari inohlisa right now, because vakomana vari kunzi vakavhura homwe yenyika, vari kubudisa millions. So this remains speculation, sezvo pasati pabuda madocumentation as proof, but this is the information yasvika panews desk right now kuti Chiwenga vakomana they are about kupinzira second wave chekutenga support right now, especially at this stage, because tose tataura nyaya joint operations command military, mama generals vari in alignment with Chiwenga, they have said what they have said to Mnangagwa, and Mnangagwa is still watching politics. Asi kungoita give up very fast. Are you really about to do it, about to impeach me, or about to do something? Are you really about it? Kana muri kungotaura iye anoramba achipusha game rako achiripushira kumberi. So zvakamira zvakadaro,
ipapa ndo the situation sezvairi muzimbabwe right now. Takupira isusu maupdates, mugare muri updated, mugare muri pano pamuzinda wevanhu. Stay tuned. Peace.